So, Honorable President Mufasa, ina ndisikutonyatsozia kuti wainda denzwa panapa nyaya ndadenzerwa chaiyo chaiyo ndiyei zvii zviri kunyatsoitika. Honorable President Mufasa, I am not aware as to why I've been called upon the commission. I am baffled. Nekuti nyaya yakaitika musi wawanika haisi secret, inyaya yakaitika pajekerere munhu wese achiona, vekunze chaivo vanga varipo vachiona, vekuno vacho vemusha medu vanga varipo vachiona, zvakaitika munhu pachena munhu wese achiona izvo. The events that took place on the 1st are just, they are not a secret. Everyone is there. Everyone saw what happened because everything happened on the jack. So even the international friendly neighbors, they saw what was happening. The local neighbors, they saw what was happening. Ndakazvigarirawo musi wawanu ndakazvigarira ndopandakatanga kunzwa mafootsteps achiuya kutanga kunzi gidhi saka mafootsteps aipaiswedera kuno kwandiri ndopandanga kunzi gidhi achita achiramba achiwedzera. I was just sitting when I realized that there were footsteps coming, going gidhi, and as they drew closer they grew louder, gidhi. Apandakati ndidongorere ndonoti chii chiri kunyatsoitika, ndopandikona vana vari kumhanya, vamwe vachienda uko, vamwe vachienda uko, vamwe vakatorara pasi, zvaitonzwisa tsitsi zvasina kumira mushe. So when I decided to go and see what was taking place, what was going on, that's when I noticed that there were kids everywhere, kids running this way, kids running that way, and some were actually lying on the ground. It was such a sad sight. So vekunzava ndopa vakatanga kuti iwe ibva ipapo usaramba ukamira ipapo unokwadzwa, iwe ibvapo mani iwe vachinditi ndibve ipapo. Okay, so the international friendly neighbors are the ones that started to warn me, telling me, you move away from there, you move away from there, you will get hurt. Ndatanga kunzwa mavoice vachiimba manje zvikaramba toita zveje zvikara. Okay, so that's when I heard voices, loud voices singing, if it refuses we'll do it for the J, for the balls. Saka inini pandikazoti rega nditarise nditi vanhu vari kunditi ibvapo chii chiri kunzi chinondikwadza, ndopandikasimudza musoro manje pandatanga kunzoti zvanga zvisina kumira mushe. So pandakatarisa zvese zvaitika at 45 degrees angle zvanga zvisina kutombomira mushe, ndikati imhosva. So I was then curious as to why are they telling me not to go, what's going to hurt me? So I lifted my head up. That's when I noticed the thing was at 45-degree angle. Imhosva here kutakura pachipfuva? Is it a crime to carry things? Imhosva here kuti ndiri mukadzi? Is it a crime that I'm a woman? Saka vamwe vanga kuti inini ndindakazvitanga ndakati aiwa nyaya yangu iri ini ndiri kunzi ndakabvunza kuti sei mishonga yese yemusana ichivava, zvikanzi iwo wakazvinzwa kupi, wakaipiwa nani, wainzwa kuti zviite sei. So tell me that my only crime is because I asked a simple question. Why is it medicine of the back is tasteless? Kuvava not kusanaka. Why is it medicine of the back is itchy? And then he starts telling me, how did you know that? How did you find out? Who gave it to you? Where? Ende anondimwira mushonga pese panengada kuita anomwa mushonga ondikwadza ini ndinge ndisina kumwa mushonga. Saka ndozvandaicomplaina ndichiti aiwa zvanyanya ndichada ndaneta nazvo. Okay, so I was complaining and saying you are the one who takes medicine for the back. Every time you want to do it, you take medicine for the back. I never take any medicines ever at all. So I was telling them I am tired, I don't want anymore. Inyaya ine witnesses aripo, mama photos, ma video, mama foshora chikandwa at 45 degrees angle. Apana ziri kuiziya inyaya iri pachena. There is evidence to this matter. Everyone saw. There were cameras, there were pictures, there were V11s with the phoshores at 45 degrees angle. Tikupedza nguva nekomisheni asi nyaya iripo iri kuzikanwa, munhu akadira jecha akauya nejecha akazvidira jecha aripo ari kuzikanwa, ende zviripo ndezvekutoti kune vanhu vakatodirwa jecha vakatoshorwa izvezvi vamwe vakatofushirwa nanhasi nejecha irori. The issue at hand is we know who came with the soil, we know who sold the place. People were sold everywhere, people are still buried by the soil. Murume waye anoshusha uyu hatichada ina handichada ndaneta naye ndane nguva yakareba ndigara naye ndindoziva kurwadza kwazvo inini handichada. Nyaya papa sitopu